Sikhala has been given a 2-year prison term, wholly suspended for a period of 5 years. The legal effect of that. The legal effect of that is that he is now a free man to come out. Today? Today, yes. Okay. Zimbabwe political prisoner Job Sikhala, who spent 595 days in prison without bail, has been given 2 years suspension. It means he will be released immediately. Zvichireva izvo kuti vaJob Sikhala now is a free man, vakukwanisa kuenda kumba. Good day Zimbabwe, kusangana kwatinoita panapa pachannel yenyu paBooster TV. Patrokuigira maupdate enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell kuti patove nemaupdate enews unova uri wekutanga kusangana nemaupdate atinenge taisa. So today tauya nenyaya yavaJob Sikhala. VaJob Sikhala zuva ranhasi ndo panga pachipetwa mutongo wenyaya yavo yekuti vainzi vakakonzeresa mhirizhonga kunyatsime. So zviri kunzi vaJob Sikhala vapiwa 2 years 2 years suspension sentence iyo yavari kunzi ivo vaJob Sikhala so vachatarisirwa nawo va a free man nekuti vanga vamuspenda madays ayo 590 something days vari mujeri. So vari kunzi Job Sikhala is now to said to be going home today. VaJob Sikhala zuva ranhasi ndo pavari kubuda mujeri apo vachizoenda kumba kwavo. Vanhu vari kufara nechiitiko chiri kuitika zuva ranhasi kuMagistrate Court nekusunungurwa kwaitwa vaJob Sikhala pamwe chete nava Godfrey Stole mhuri yeZimbabwe vasunungurwa vabuditswa mujeri. Zvinhu zviri kufadza vanhu vese taingonamatira tichingoti free wiwa zvazoitika zuva ranhasi. Wiwa uye azosunungurwa mhuri yeZimbabwe. Chingoti ngatingopemberere tichifarira vaJob Sikhala. Chitinyorai mucomment section muchirakidzwa kufarira vaJob Sikhala nechiitiko chaitwa zuva ranhasi. VaJob Sikhala vasunungurwa vaakukwanisa kuenda kumba zuva ranhasi. Ndodzo dzimwe nyaya dzandakuigirai pana pachannel yenyu paBooster TV. Patokuigirai maupdate enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Chikurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell kuti kusubscribe mahara.